ndinawe panapa regani ngokuzise muri Zimbabwe ndichazokuudza inyaya yekwa murewa ye mwana sikana ane grade 7 mwana womwana sikana akabudirwa nemudzimu achibudirwa nemudzimu wa sekuru baba la baba achitaura kuti bedwe kufa kwandakaita ndakaurawa nemukadzi wangu ndakandirumisa nenyoka mtoilet ndokubva ndafa. Mwana wokutanga ndi wangu, wachi2 ndi wangu, wachi3 ahazi wangu, matwins ahazi wangu. Aya matwins aya kumbako ndiko kati. Uyu mwana siri wangu kumbako ndiwo kwakati. Izvezvi kana muchida ngarambe mukaenda pagwara rangu ndine 11 years ndafa ende pagwara rangu muchiona pakarubairwa chimwe chino yembe dzangu dzakaputirwa adzisati zaita sei dzaora zvikatereswa zvikaonekwa. Asi kwazoita nyaya yepachikoro pari kunetsa vana nekudonha mhuri yeZimbabwe izvo kutari kuno kwatuta patori nemwana ari kutozongonyuka kuita nyoka asi kana nguva iripo tichazoona. Nyaya ndinoda kutaura inyaya yepamarondera, nyaya yekwachihota, nyaya yekwachihota kune mudhumeni angane imba iri muyadhi yechikoro achigara ari ega asina mudzimai wake. Ndokubva pazobuda kuti pane vana vanokwana kuita 4 vakabatwa vachipinda muimba yemudhumeni. Vakabatwa vachitei kuita mudzimai vana wani mwana vana tutari magrade 7 vana vakabva magrade 6 izvezvi vachipinda magrade 7 wani mwana achibva taura nyaya iyi ndokuenda kumapurisa nyaya ichibva yaripotwa. Mudhumeni wandi kutaura kuno kwatiri kuita ari mukati akabatwa nemapurisa. Akura sei mudhumeni uyu? Munhu mukuru atori nemhuri nemukadzi. Vana ava vakura sei? Magrade 7. Hey! Zvadaro mukoma KB. Mukadzi wemudhumeni angasikagari apa. Vana vaye vamwe vane vabereki vasina kunoripota. Mwana uyu akaenda kuchikoro ari kushungurudza ari kurohwa. Ni vamwe vanoti wachavirire nyaya iyi nokuti vaenda kunopinda mumbomo zvokuwirirana. Right? Mudzimai wemunhu uyu ari kushungurudza mwana uyu achiti wasukisa murume wangu. Mwana udzidza kuti adzidziki. Ndangani mukati mekutaura nababa vacho vari kuchema vachiti izvo zviti kuenda kukoti vane dheti vari kuenda kukoti ndamirira kunonzora zvakamira sei asi zvichaitika ipapo handina chandoda kunotaura mukoti chandoda ibepa nokunzwa zviri kuitika ndobuda ndochoshanda mwari wangu. Baba vari kuti kudini? Handina zvakawanda zvandiri kuda kunzwa handikanganisirwe mwana nemunhu. Pachatouya vanhu vatsva kubva kumabasa kubva kumadzidzisi kusvika kune vakaita zvese nevana vakarova mwana wangu uyu. Chandiri kuenda kukoti ndechakupinda chete ndinzwa mutongo ndonzwa kuti bepa rati chii ndonzwa mutongo ndakutodzokera kumba ndinoita zvandinoita. kune wangu mutongo usiri wehurumende ndiwo baba vane mwana akakanganisa akaenda kunoripota. Hey! Zimbabwe munofunga kuti baba avo vari kudaka kuita sei? Regai pari zvino timbopinda muchitoro nevasawira vedu veUnilongo Baba Chirinda vapindira vari mustudio mangwanani makadiniko Baba Chirinda. Ndinofara